Right, wane mafoni chisaipa silent kana kudzima tapinda mda tamukoti totausika dzemukoti. Right. Kurinda angel ndiwa chipurya mabe changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndekundikuma mbavha ndoda kuripwa ne$200 yanembo dzako chitupa nemari dai zvese zvaitwa takazoti angel kurinda achitara kuna mabel chipurya. Pamusoro imambo waive musi wefriday mascat Friday ipiwa yatabva mebo akauya kwandiri achibva asvika achindidaidza. Padaidza vamwe mai watinoshanda nawo kwamasamvuko anonzi mai D. Vatapinda mumusika make maanotengesera. Achibva anditi ndipowo zvemari yangu yandakadini yawakandibira. Chibva namuti handinawo kubira mari yako. Zvikanzi inini wakandibira mari yangu. Ndatokuona kung'anga kwandiri kubva. Wabuda paTV uchipinda nekona iyi. Ukapinda wakadai so ukakambaira. Ukatora mari yangu uchikwama ukabuda nekumberi. Kwanga kuine wamwe wako 2 wangu wakavharidzira kuti wasaonekwe ne1 kuti muri kuita sei muri kundibira. Zvadaro izvozvo maba mari yangu maenda mukanoigowana. Pamagowana mari yangu pamba pacho taona pakapendwa newhite pamapinda uchigowana mari. Panext door pacho taona paine mba anzi yecream here kana siri mistake kana kuti pink. Madaro magowana mari makazodzoka kumusika. Iwewo bva wabata lunch box yako yemajarini yatakaona wakabata ine zvinhu zveblack zvawaikandira musika mani musika mangu. Uchibva wazodzoka futi nenhombo uchibva wakanda musika mangu. PaTV takazokuona wakabata bakatwa rine jira dzvuku uchida kundibayira mari yangu. Sisi wacho achibva watoti ndiri kunzwa kurwadziwa kuti waida kubayira munin'ino wangu mari yake wanga wamubira pamusoro pazvo kuda kumuraya. Zvadaro ini chandakazogona ndakavati ndokumbirawo kuti tiende tese kung'anga yacho yamakaita sei kwamabva. Pamwe ndinganoonewo kuti ndakasvika sei mutebho menyu macho ndichitora mari nokuti ni chokwadi chandiri kuziva kuti handina kubata mari yani yako. Ndopakanzi namai D iwawo iwe mai B fonera kung'anga utaure kuti munhu uya wataona paTV taakuuya naye uye achibvata handina phone number. Sisi wacho akati hatina kumbotora phone number. Svika namai D waya hazvinetsi. Isusu taakuchimirira sekuru wenyu watadini watafonera vauye vagadzire zvinhu. Munhu achabuda adini amovoterwa nenyuchi dzake. Ndobva tasiya nyaya yakadaro. Ini chandakazogona kuendawo kukomiti yekwamasamvu. Vanhanoasuma nyaya sezvairi. Ndikavataurira kuti inini ndiri kuda kuti kana nyuchi dzazouya dzikabata munhu akatora mari yemunhu muzomubvunzewo kuti koma yavo uchaita sei navo. Ndobva ati vakomiti ati right isusu tochimirira mandi yacho yokuti iwe uchada kuenda kwamambo. Asi usazoende usina kusvikawo kwatiri. Ndokuchisvika kwemandi hapana nyuchi dzakauya hapana chakaitika. Kwakudzokera kukomiti ndikasvika ndikati wedu ndadzoka ndozuva riya randakati ndokwanisa kuenda kupi nenyaya yangu kumberi. Kuti chokwadi chibude muzogutsikana nemese musika munoti zita rangu rasviba asi handina chandakaita sei chandakabata chisiri changu. Ndobva vadaidzana vekomiti wachibva watidaidza tese iye neni. Wachibva wandibvunza nyaya vandataura semaudzirwo andakaitwa sei andakaitwa. Ivo vacho wachibva wamubvunzawo akambotangwa ati hapana. Svika nekomiti ukati hapana hazvibatsiri tinokugadzirisai sei. Ndobva ataura nemo sematauriro akangoita kwandiri. Apedza vabvunzwa zvikanzi fesi yamai yavo wakaiona here kuti zveshuwa ndo vari kutora mari yangu. Zvikanzi ndaiti pane dada kuona fesi yavo mutebva yauya ichivadini ichivavharidzira fesi. Asi pavanga vakafuratira back view yavo ndakanyatsoona kuti ndiwo vatora mari yangu pakamera. Ndokuya kwandakaita kunoripota kunokwamama. Izvo zviri kutaurwa hanzi naAngel
unoditi ndakatora mari yako ine handina kuba mari yako. Saka unoti chiwe akaba here akadii? Ine handina kuti akatora mari yangu. Ishamwari yangu tinondotamba tese zvokuti dzimwe dzenguva ini ndotora makastoma panze atonditi maybe ndavhura musika mako ndaona bhutsu ndachitakona kuti ndiani apinda mumusika mako iwo usimo. Saka zvidaro ndakabvunzusa ishamwari yangu, naishamwari auna kumboona here munhu apinda pai mumusika mangu achitora mari yangu. Unokuziva kuti uri munhuwo dzimwe dzenguva ukasangana nesituation yakafanana iyoyo unobatikana nehasha. Ndakamubvunza nehasha achibva uya kwandiri akati maybe mari yako zvishwa handina kumboita sei handirambotora mari yako. Ndikati haunotora mari yangu. Ndakanorangarira ushamwari hwedu ndikati sorry hashamwari yangu nekukubvunza kwandaita. Akati alright ndaita sei ndazvinzwisa kuti nyangwe dai ndanga ndiri nini ndaigona kubatikana kusvika paextend iyoyo. Ndakatoti nyaya yapera. Ndakazoshambutsika ndakuona samoni rapo yamuswe mandi kuma3 asi patakakumira regero taitotaura tese musesande ndikatoenda pamusika pake ndikati takabvutske mwana kana uzotengwa ko ndito pakasitoma yandaiseva. Kuti sisi wako hanzi sisi wako wakatouya wachitaura mashoko aitaura ende zvikanzi mukaenda kukomiti ukandotaura kuti ndakamupfuma ndakaona munoona pagirazi asi mutendo yaitomufaridzira ndakazoona pedu. Mashoko aiva ndinorambana nawo handina kuzvitaura izvozvo. Ndakangomubvunza seshamwari yangu. Sisi wako aripo? Ndowapi sisi wako? Ini ndakasvika wakagumbatirana wese vachichema ndichibva ndati chii chaitika. Uyu munini achibva ati inini ndabvunza uyu shamwari yangu kuti wagona here munhu apinda patebhuru pamusoro tinopindira pamatebhuru. Saka ati inini handina kupa kana kupa mari yako. Saka nditomukumbira rege kuti sori ndakanganisa nekutaura pandaita iye akadzandibara. Iyo wadare awa wakatotaurana kuti pane kwaakaenda kawo wakazondoona pakamera uye wakataura zvakare kuti kana tisina kuenda tese taakungoti chiremba iyeye agadzira aripo konyuchidziuye. Saka izvozvo hamuna kuzvitenga? Handina kuenda kuwandira kwandakamboenda kuti ndione kuti atore mari yangu kuti suri vakamutaurira kumutaurira kuti ndashaya mari kuti iyeyo nyuchidzitaure kwete handina mutaurira izvozvo kukomiti. Asi kukomiti handiti maka uyo akaenda kundotaurira komiti kuti mukanga nyuchi dzazouya ndo nyaya iripo handiti akatotaura kawo iwe ukataurirwa kaive nyaya iri nekomiti tombomirira nyuchi kusvika mande. Nyuchi hadzina kuuya. Saka nyuchi dzisina kuuya ndopaazouya kuuya. zvekuti akaenda kukomiti ndanda kuzviziva. Ndakazoziva kuti akudadza nekomiti vachiti heti kugadzirisanei muri shamwa neshamwa tokuzive muchitamba mese. Komiti yada kugadzirisa chii? Komiti yada kugadzirisa kunetsana kwatanga taita pananetsana chii? Mabvunzira ndakamuita ndakamubvunza ndine ukasha. Ukasha makabvunza muchiti chii? Ndoita ini ukasha to. Ndakamuti shamwari hausiri watora mari yangu here nokuti pandanga ndichiverenga mari yangu tanga tiri tese muno. Uriwe zvakare ungoshinditi maybe ngatimbobude panze timbovamwe tingawane chii mangu makastoma angu. Handizivi pane komiti yauya wane komiti yauya unova kwakatanga kumboendeswa nyaya dzitauya namisomo ndinenge titombo wakasvika nawo komiti ari munhu mune wekomiti here? Hamuna. ndoimba kuti nyaya iyi ndemunobhizimusa kana vane mukana wadaidzwa mboya uyouya yekomiti yakatanga kusvitswa nyaya iyi ndoyogona kupaurira chikwadi chakasvika komiti pakasvika pachinzi because taakuenda great length now iwo kuti nyaya iyi yakatosvikawo komiti ichitaurwa umbowo hwataurwa naangela iwewo uri kutaura kuti kukomiti haina kumbosvika saizvozvo handiti ko pakaita wekomiti anotaura kuti wakasvika nhau iyo uchitaura iyo kuti pane nyuchi
dzichauya nemushonga uye kuti wakaenda kun'anga. handizoziva hangu ipapo. Usaziya sei iwewe zvinhu zvakaitika? Vanenge vakunyepa futi? handizoziva. Aiwa, tiri kuda kubvunza ka iwewe nekuti tinoda kuti tione kuti uri kutaura chiro chokwadi here. Nekuti kukauya wekomiti achitaura kuti nhau yenyuchi yakataura, nhau yekun'anga yakataura, iwe uri kutaura kuti zvese zvandina kumbozviita pamberi pamama kudai handinozviita. kunyepera dare rese iri kuti vana kuzviita musairambwe nenzira iyo mabe kana kwazviita unotaura pamberi pamama akazviita asi ndaisareresa kana handashatirwa ndikaenda kun'anga. kun'anga ndindangu kwandakamboenda. Waitaura kuti muchichidzira kuti ndamboenda kun'anga? Waitaura kuti muchichidzira here? kuvhundutsira mabvunziro andakamiita ka ndikati ndakangomubvunza ndine ukasha hwekuti ndakati mwati tinombopindirana matebhuru dzimweni dzenguva tinogonombo wandidzirana chinhu saka ndakati apusenguva yareba ndikumuna zo ndashaya mari yangu zvida pamwe anogona kunge ari atora chinyi mari yangu asasi mari yakanga yasheka 190. imari yakawanda kaini hongu zvekuti ungatadze kuenda kun'anga here kuti undoekeneni mari yaiyo nekuti pazuva dhuze unotoisenzera munhu wese. handina kuzosvika paextend iyoyo. handina. Saka zvekun'anga zviri kubva kupi kwaari? handisi kuziva. Tikamambo semaonero atiri kuita uyu sematauriro aiita achiitsanangura achiteta nyaya yake zvakakwana zvakaitika kutoti kunyangwe nanasisi wacho wazonga wakubhurauzana waona samanisi zvoreva kutoti akugadzirisa nyaya kutoti isasvike ipapo zvataurirwa kuti dai wanga wakakumbira ruregerero ndakanga ndakataura nehasha dzacho hausi kudzitaura dzakakwana dzawaburitsa kutoti wakatuka munhu ukataura kuti uri mbavha. Kun'anga wakaenda magirazi ukaona zvese ukamuona wakuti paita utsi kuti tinawo mamwe magirazi anokuburitsai pachena asi zvoreva kutoti komiti ndo isipo iwo hauna umwe witness yawauya naye kana kuti akanga aripo anozviziva nyaya munonga makawanda kapaya tiri kuona makawanda muripo asi hapana anowitnessa zvamutaura uya anasisi wake kuiwo unani. Tiripo ipapo pakomiti pamaenda kukomiti zvakanzi chii? komiti kuti gadzisa kwavakaita vakati regereranai muri shamwari neshamwari. Yakatonga here nyaya yacho nekomiti? komiti vakangoti bvunzani saka but maybe wanga wafungira kuti pazvida shamwari yako ndinogona kunge yatora mari yako. regereranai zvinowanikwa ndopakashamwari yangu payakaramba akati nini kuti ndimuregerere handichaita sei handichakwanisa nekuti mabvunziro akaita sotlike kuti atofungidzira kuti ini ndindaita sei ndatora mari yake ndakuenderera mberi nenyaya yangu. tifonere nenhamba dzemakomiti member ino hanziripo akanga aripo ndiani? vakanga vari vatatu vanonzi mai Lee nevanonzi mai Mugwinyi nevanonzi mai Edson. towafonera tiri kuti zvakanzi chii? Pane nhau here kuenda kun'anga here? Number 1. Number 2, pane nhau yenyuchi here kuti dzichauya here? Komiti member akataura kuti izvozvo zvakataurika, then it means kuti iwo uri munyepo. Uye komiti ikataura kuti hapana zvakataurirwa, it means kuti uri munyepo. Handiti? Saka batai komiti. Chimbobuda iwa chimbobuda muchibata komiti.
Ndiani angaye kufune komiti yangu mibuzomiriyo kufunga. Ngawa mufune panzi mufune. Ndakufune panzi. Wafuna. Kachanga nitafunira vanhu vatatu. Tatanga kufunira mudzimai Maili wada waramba kuliso chapupu wati nyaya dzevanhu vailiwa vatipegireko kuenda kakuda mazviri. Tavatafonera mai Edson wakaramba zvakaita sechapupu. Watazofonera anonzi mai T wati ndiri kuziva bedzi pandakagumisisa kuti vanhu kuti watibvunzana nezvemari yavo zvekutaura zven'anga nezvenyuchi ngandisiya. Moti dara. Tangamise zvinye yainge yagara yaenda wachiti wangu watotaura zvekunanga kare zvekuti kwakutowaendesa izvo ndoone kuti hapana here chakaitika. Nokuti vakasaenda nichibvira zuuya futi kwakuti takakanganira payakadaitaka. Alright, unoenda kuseri kwechuru. Okay. Unoenda tondoona kuti pane zvakaitika here kana kuti kungopumana. Alright, kudai nawakomana. Kudaita dzemese murangani. Chaukwezvo. Kachanga nyaya yevana venyu yakaenda kuseri kwechuru yaAngel Kurida naMabel Chipusha. Chiremba asvikotsanangura kuti vanangu sei muri kungokakazhana musingakwanisi kutaurirana pachenyu musati mauya kudai. Mabel Chipusha wakabirwa kaiwe makwata ako. Sei uri kuti uyu Angel ndiye akakutorera mari yako. Handidi zvokupomera kana kupa mhosva kune munhu. Uyu haasiri iye akakubira makwata ako sezvaunga uri kufungidzira. Usapa Angel Kurida mhosva kuti akakutadzira. Asi chinodiwa kuti mimi muzive chokwadi chezvakaitika. Pana akaona ushamwari hwenyu akapindira pakati penyu akaenda kundoba mari yeumwe wako. Saka zviripo ndezvinoti munhu haasi kure kure ari pedyo nemi uye munotomuziva. Saka wakaipa akatopinda pakati penyu. Pakuda kuti pagadziriswe. Inini ndaona dare ndichikwanisa kurivaka kana kutoriita. Saka pakuda kukweshwa meno ndotuma imbwa dzangu dzigone kundoruma akatora makwata ako. Saka iwewe unofanirwa kuti ugezwe jamu. Ndosaka wapomerwa mhosva yokuti wakatora makwati iwe usiri iwe. Aya mavambo chete yokuti uone kuti pane zviri kuuya zvakashata zvinogona kudaidza makuva kwauri iwewe nyakupomerwa. Asi zvatingaita iye zvino ndezvekuti ndoda kuti mubvise mbudzi imwe chete nejongwe. Nditovaka dare iri kuti zvigone kuita zvakanaka. Tione munhu akatora makwati ako. Maoko ako haana kubata remunhu asi mbavha yenyu iri pedyo. Saka ndakutokukumbirai imimi kuti mubvise izvi tivake dare. Saka uyu abva atokwanisa kutobvisa mbudzi yake kuna chiremba Mabel. Yes. Abva atobvisa mbudzi yake kuna chiremba kuti vatoita dare racho vamwe vecho vakatarisa. Saka dare ravo ratoitwa. Handitoda kukupai pakunodoka kwezuva. Kana riri ranonoka rinopindira mangwana. Asi toda kutoti ritoita chiripo ripo izvozvo. Saka dare racho ratoitwa chamani.
hanzi asi kana achinge adzosa iri mari mutongo uchareruka. Kana adzosa asina kudzosa aita kutobatwa nomutombo iyi pandoda mombe mbiri kana azouya mudare renyu. Right, saka unoti china bhuru wako inini semunhu akanga apumha ndinoti ndashinga kuti ndisvike pakuti ndichenurwe vese varipo nevamwe vatinoshanda navo kuizoitira remangwana. Chinangwa changu changa chiri chekuti mangwana kunozobirwa zvemumwe. Zita rakanyangadzwa rinongoramba richidini ndo rinotanga kushanda. Saka unoti chindo zvakabvunza usati wapindura wataura mashoko akanaka. Aiwa ndinoti kucheneswa ndacheneswa. Asi papfuma yangu yandashandisa mukurwadziwa kuya kuzomangara kudai. Idzore. Ndo yandiri kuda. Imari yawakashandisa. $35 yandakabhadhara yemasamu. Plus 10, $45. Plus $10 yedare. Plus $40 yandabhadhara kupinda mudare rasekuru kuti ndichenurwe. Unoita mari 85. Hanzi ngaangu chingoda mari yangu yekuchenurwa. Dare rako rakuendera mberi. Munoti ndakungoti zvakanaka zvokuti wachenurwa asi kwakutowakuda mari dzekuti kushandisa kwaita nerimwe divi watobatsirwa kuprojekta zvakautorwa nyaya yerufu pamberi kwavo nekuda kutoshandirwa kuti wabviswe munyama uye wakasadaro kune rufu. Saka ndokunasa kunge matobatsirana sechamwari neshamwari maigona uchinzwisisana ipapo kuitsana pasi matobatsirekana mese nekuti oda wangu usina kudzarwone uyu wanga wachasangana nezverufu rwekare kutaura pamberi. Saka tochiita hafu kuti pa 85 wochidzorerwa 43 hakuna mabhonzo handiti iyo hanzi wochidzorera guru wako masimudzana kuti dare rako riende mberi. Hauchabhadhari mari yese yemakosi wochibhadhara hafu yemakosi $45 unoti ndinotenderana nazvo nekuti zvese zvakaitwa mukusaziva. okay. Saka mosimuka unobhadhara rini? Ndikumbirawo toti kupera kwemwedzi uno. Okay. Kupera kwaMei. Okay. Chisimuka imete.